Yeah, Baba. Magasimbe. Yeah, I want right. Tisu we my interview. Tada kufunza kuti baba muri kuti chiine nhau dzema roads. Yeah, yekunwa. Ma roads emuZimbabwe. Yeah, iwaye edu ai. Kuti ma roads akamira sei. Yeah, ndisozvo. Munoona zvakafanana ne Great Zimbabwe. Tikatarisa kana dombo riri pa Great Zimbabwe here. Maisirwa rakaita. Tikangoti takadatarisa history yedu semaZimbabweans. Pa zvakatangira. Tokona kuti Great Zimbabwe. Madombo ndikangoti matombo ari pa Great Zimbabwe akaiswa papasina kana cement vakaisa matombo iwayo vachingoisa matombo angori matombo hapana kana cement yakashanda ipapo zvekuti tikaenda nyango ku Kariba chaiko tokonaona kuti Lake Kariba mune mvura baba ah munenge mabuda musaga mabuda matiza musaga mandiri mubvunzo ndo kuti chime Tati, my roads, a kunoka, a Zimbabwe, my roads, Shamukomana, Kaita, Mutichi now. Mamiro, my roads, yeah, this was Mamiro, my roads, Mamiro, my roads, Jan, not with the end of the team. You just walk out to Tengamakanamoke, no poor receipt. Baba, that's my roads, a kunoka, and Ramamot. Wagamota is a receipt, could inang in a date. What is a receipt by a pane date? Pane receipt in on your date. Nezita remuna akupa receipt. Yeah. Ukashika pa gate re okay. Vano